Tungobatirwa mari shamwari nemarwadzira kuita basa yake nemari yacho yatiri kuwana izvo zvivana chikoro kungoenda kuchikoro chiri 2 years mwana atoti kwacho nhasi vanouya uchisvika izvozvo aiwa kuuya vanhu vanotouya tinomirira hakuna kwavanoenda handi zvakutopedza basa wanza kutochaya mai manje zvatotanga kuona vaviri vatatu vaya vanofamba pabasa vaya vari kumhanyira pei vari kufunzira nezuro vakahwina manje kuwina havahwini maiti tinawo besa vamwe vakuuya kava kuya nemapadza so vanhu vari kuya nemapadza bhoira amen wangu mwana chaiche atone 2 weeks asingadzidze mwana but mari ndingobatirwa mari zvirudziro zvekuti munhu mupepe hanzi echimhasano yakopi ndikuda mari nasanondiona zviya zita Igi Solomon okay yo unokurane pana vamchita zvamakapikira kuzara ndekwenyu zvokuita zvokubhadhara aiwa handinoziva ndobhadharawo aiwa hedhi kuti ndibhadhare pana peninika hazvisi kukwanisika ndichaya kuchikore ikoko bhosi izvozvo vana vacho havasi tombodzidza vana havasi kudzidza nguva nyikiri kunozorana ticha vako mwana wako aiwa ndizvozvo hazvati ndichaya kuchikore ikoko vakajaira zva nebasa hedhi masa shuwa unge watotambira mauti anzi ndipe mari yechikoro ndoya nayo ikoko kuchikoro ikoko kana ni atazobobvunzwa ka havana kubvunza here anondibvunza ine ndakatovagadzirira saizi noti ine ndokabvunza kuti ko bamwana kana asina kubhadharwa anodzorwa kumba anodzorwa chikoro kwete kuti iwo anobatira mari kubasa kwangu zvinobuda bereka sabhadhare mwana wake ndiye ngaadzorwe